she was young, vaitovawo mudiki pazvakaitika ende vaisatoziva kuti zvandiri kuita izvi zvekuti kana mwana achinge afira mudumbu fitasi yake ikazobuda ndikaiflasha zvinhu zvichadikonzeresa mamwe maproblems kumberi. And nanhasi that spirit yemwana weuye iri kuvatomenta mukati meupenyu hwavo. Ladies and gentlemen, welcome to Slick Media TV. My name is Slick Nelly Kwano pano pamazim Untold Stories. Pandokupakurirai nyaya dzakasiyana-siyana, nyaya dzekuti mukadzinzwa mega mugonofunga kuti maybe nyaya dzefake, yet dziri nyaya dzakatoitika, nyaya dziri kubva kuvanhu chaiwo. These are real people coming with the real stories. Nyaya yanhasi inobva nechepaHarare pana madha vanoda kutsanangurira kuti mushure mekunge mwana afira mudumbu andika vakazoenda kuti vanoburitsa mwana vari kuhospital, asi zvakazoitika kumberi uku nanhasi zvichiri kuvatyisa. And up to now the spirit of that baby nanhasi ichiri kuvaonesa moto zvekuti ivo havana rugare. And vatouyawo kwatiri for the first time in her life, ndopa vakwanisa kutanga kuudza vanhu nyaya iyi kuti zvakafamba sei. So kuuya kwavaita nhasi kwatiri kuti vazive kuti vanozvifambisa sei, because ivo vari kungofungira kuti maybe zviri kuitika izvi mukati meupenyu hwangu zvakaitika pamwana uya paya ndizvo zviri kuitika izvezvi. Ngatipinde munyaya tinyatsonzwa zvizere kuti zvakafamba sei. Mukoma Slick makadi zvinhu aini ndinofara. Inini Mukoma Slick ndauya nenyaya yangu. Ndine nyaya yangu inondinetsa, asi nyaya yakati rebei. Mukoma Slick kukura kwangu ndiri munhu anotamba nevakomana, kwete zvokudanana nevakomana, but ndanga ndiri munhu wekuti ndandisina shamwari dzechisikana, ndandine shamwari dzechikomana chete, tichiita zvinoitwa nevakomana, zviya zvokungonoba, tichiita sei, tichingodini, but tatisingaidi zvedu zvemadrugs, tatisingaiti zvemadrugs, tatisingamudoro, but musikanzo yechikomana yekurova vanhu, yekunoba, tichinoba kana zvimamengo kana tichinoba chinyi, taingoita zvinhu zvinoitwa nevanhu vakomana. So time yandanga ndava kuhigh school ndakava ndadanana nomumwe mufesi uyu, takadanana stereki, takadanana asi shamwari dzangu dzandinausiyana nadzo, tadanana kudaro ndobva tazosvika zvedu pakuita sei, pakumitisana. Tamitisana kudaro ndobva ndakambozama kuiviga ndikambodini, ende futi mwana wacho takatomita tichitoda because tadanana nguva yakareba. Takatoti ngatiite mwana since iwo wakuenda kuningiri, wakuenda kucollege, ini ndakuendawo college, saka ndiri kukumbirawo kuti tiite mwana ive souvenir. Saka taita souvenir yedu yemwana, taita zvakanaka. Nhumbu yazochibatwa manje kumba, yabatwa kumba, ndichibva ndadzingwa kumba, ndikabva ndaendeswa kuHarare. Mukomana ndobva aita sei, ndobva ati inini nhumba ndirambe zvishwa, ende vabereki vake vaitondiziva, vanhu vakumba kwedu vaitomuziva. Mukomana akati inini nhumba ndirambe, asi mukadzi handimudi nekuti ndichiri mudiki, ndichida kuita sei, kufara. Apa mukomana anga atova negirlfriend yake time yanda ndine nhumbu, ndikamufonera mukomana aigona kudaira foni ari pamusoro pemusikana, ushowanzwa vachichemerera, achichemerera, tikatukana. Ini nangu ndakaramba ndichingomurwira mukomana kwetime yakareba. Then 2009 mwana wedu anga ini, saka inini mukomana ndambogara naye, tambogara tese nokuti aitoramba kusvika vabereki vake vazomutizisa mba vamaendesa kuSouth Africa. Kuya inji vandadzokera kumba kwedu kwakuine shamwari dzedu dziya shamwari dzangu dzandaiwirirana nadzo. Saka vakomana vavo ndo vaimhanya vachitenga zvinhu zvandaicravha, vachidini, vachibawo mari kuba kwavo, vachiita sei, vakamira vachitengera mwana mapamba, vachiita sei vakomana vaya. Brothers vanga vari kupi, kuSouth Africa. Alright, paya ndobva mwana ane 2 years, ndobva vamwena wangu kubva vandifonera zvikanzi mai mwana tokudawo muite sei, muuye kuno nemwana, because munin'ina wangu auya arikuda kuona muzukuru wake. Ngati no problem, tatogadzirwa paya, ndaenda nemwana. Ndaenda nemwana kuya, andauziva kuti brothers vari kuita sei, vari kuuya. Brothers vauya vatondimhorosa. Inini already I was in a relationship one of my friends.
ndaidana nazvisingaiti nekuti ndianga akapodza akapodza mwoyo wangu. Time yandairwadzwa ndaichema, ndakatomboonda kuita shamo nokuti munhu wangu ndaimuda. Ndiye akatondibvisa mumhandara zvese ndianga akaita, ndaimuda. Saka uyu akatonditonhodza mwoyo wangu and it made my life easy. My life was easy andinaye. Alright, ngatidzokere kunyaya. Brothers vauya paya vabva vandiona. Tataura but inini mwoyo wangu wanga usiri kuda because kwavaigara kwacho sekuru vangu vaigarawo ikoko. Chiva ndati inini handisida kuti sei handisida kurara panapa, ndoendaumba kwasekuru vangu. Handambotaura kuti ini ndine mumwe munhu wangu wandinaye. Zvanzi aiwa motorara totokupai room yedu chichinibva tapuwa room. Musi wekutanga hatina kurara tese. Musi wechi2 hatina kurara tese. Hatina kusangana pabonde. Anditi apo mainjuni anga ndatotengerwa mapiritsi family planning. Ndobva ndati alright, it's fine. Ndichitombomano vachiti hatisoda tumite mwana wechi2. Mupesi ndobva azozvimanikidzira. Ndobva takatorwa akani ndikatomboposa ndajamba pamastairs, ndajamba kubva kunengiri ku2nd floor ndichiramba kurara naye. Asi mukomana akazongosucceed hake. Apedza kudaro ndobva ndati ndaenda kwasekuru wangu. Zvanzi aiwa munozoenda mangwana. Ndobva ndamuka makusembva ndaenda kwasekuru wangu. Andamboudza sekuru wangu ubva wandibvunza zvikanzi saka wadzoka hanzi waramba murume. Ndikati nangu munoziva zvangu kuti nini handichadi nezvake, munoziva what I went through. Saka sekuru wangu anga ari munhu aindinzwisisa stereka. Akati iwo kana wati munhu hausi kumuda it's fine, gara hako pano, kana utoda kudzokera kupi kumba kwamama. Ndikati ndombosa nogara zvangu pano ndozodzokera kumba kwamama. Ndobva ndagarawo zve2 weeks pandaidzokera kumba kuna mama. Ndobva ndadzokera kumukomana wangu uyawe. Sana ndatanga kuzvimba makumbo, ndichizvimba makumbo, ndazvimba nemaoko. Apa ndandakunuhwa mumukanwa mangu mainuhwa zviya zvokuti kandaizvishaya kuti chii. Chibva ndati tagara ndobva ndakagara dzinenge 2 months. Pandati kune mukomana wangu wandazvidanana naye, ndikati oneni handina kuenda kupi, handina kuenda kumaperiods. Mukomana mubata unoenda kumaperiods, meaning kuti iwo unenge une nhumbu. Ndikati ndine nhumbu. But changa chakundinetsa manje ndechekuti ndansiri kuziva kuti nhumbu iyi ndakabva nayo kumba kwandanga kwamama wangu kana ndakanoitora kuHarare. Chibva ndati kumukomana, ina hangu handimbodi kukunyepera, ndinokuda ende handidi kukuchengetesa mwana asiri wako. To be honest with you, handisi kuziva kuti mwana uyu ndewani, because inini pandakabva kuno handisi ndakabva nayo here kana kuti ndakanoiwana kuHarare. Baba mwana wangu wokutanga vakazvimanikidzira pandiri, handisiri kutomboziva kuti vari kuuya. Mukomana ndobva atsamwa, ndobva amboenda, akaenda zuva rese, ndobva azodzoka manheru. Zvikanzi inini hangu ndinokuda and I like the fact kuti haunondinyepera, wandiudza chokwadi, but inini mwana uyu ndomuda. Maybe wakabva nayo kuno, because inini mumhino mangu time yekunuhwa mukanwa ndainuhwa kunge chinhu chakaora chiya mukanwa. Ndakabva nacho chisimo ichocho kugwero. Saka handisi kuziva kuti, saka handisi kuziva nanhasi I don't even know kuti mwana uyu anga ari wani. Tagara. Ndakabva pa2 months papo ndobva ndikabva ndatanga kurota kana ari manheru. Ndairota ndakasungirira mucheka muchena ndichipinda mugungwa, asi nenge muri murima. Saka ndakupinda mugungwa mhino dzangu dzaitozara mvura nenzeve dzangu dzaibva dzatovhara, zvokuti ndikakurumidza kupepuka paipai ndaimuka ndobva ndawanzwa munzeve dzangu dzakatovhara, dzakatoti dhuma dziri kutoita kunge dzine mvura. Paitotanga kutoridzwa ngoma, kutoti kiding ngoma dzichiridzwa. Saka ende ndingofamba ndendiri 1 papo, ende gungwa racho ndakasviba mvura kuti tsva. Ndichipinda mumvura muya painonopinda munzeve nemumhino, ndobva ndamuka ndopozozi ndaidzirota pese ndakutotya kunorara. Ndaiti vanhu vese kana vakagara zvezve, ndobva vanhu vese vakabva vaenda kunorara tichiona TV, ndaibva ndasara ndiri 1. Asi hope dzaibva dzangondibata, chero ndikarara pasofa, chero ndikarara pasi pakapeti, chero ndikarara kupe kwedzoze. Ndaitotanga kutonyura mumvura, ndichipinda mumvura ndichiridzirwa ngoma. Hapana munhu aindishedza, nga pane munhu aindishedza ndenge ndichinyepa, asi ndaingoridzirwa ngoma ndichipindamo ndichitevera ngoma yaya mumvura. Zvapedza kudaro hope dzadzampa dzachinja hope mukoma Slick. Ndabva ndatanga kurota ndichidzingirirwa nevarume nemukadzi wani ndiye aivatungamirira. Mukadzi uyu vanhu ava vanenge vakangopfekawo havo hembe dzavo, vanenge vachindidzingira vachinditi iwewe kumba kwedu uku hakuzvarwe vana, isusu dzinza redu harizvarwe harizvarwe vana vakomana, harizvarwe vana vasikana. Iwewe mwana anofanira kuti automutora mwana iye, haufaniri kuzvara mwana musikana.
ndaimhanya noza kunonzi kumhanya ndaimhanya vedu ndaimhanya ndaichimhanya ndakarota hope idzodzo ndichibva time yakareba kusvika time yakareba ndodaro ina nhambodza mai wangu mvua nditi asi wewe ina nhambo wabudira pachena because relationship yangu nemukomana uyu wandikakura naye it was a secret nokuti vana mai vedu vanga vari mafriends saka tasingadi kukanganisa that relationship yavanga vainayo. Ndobva mama wangu anditi iwewe handinambovaudza mama wangu kuti ndine nhumbu kana zvinhu zvenhumbu zvanga zvinhu zvangu nemukomana uyu kana baba vemwana wangu kutanga ndambobvira ndambovaudza ndichibva ndaenda mama wangu mubva anditi shamwari iwe ugadzira ndakuenda newe kuchechi vangu vandi kuno mufundisi wainamata vanhu vachipora tasvika kweke mufundisi mubva anditi mwana wenyu anambogara mumba ende kukuti agare mumba zvichanetsa nekuti ane rukukwe gwake kwakamumirira nemabhonzo ake akamumirira saka anofanira kuti akaenda kumusha kwavo nokuti nanda kukurira kumusha kwamai vangu kwababa vangu because vanga vakarambana ndiri mwana mudiki zvibva zvanzi akaenda ikoko kune rukukwe gwake kune mabhonzo ake akamumirira saka akangoenda kumusha ikoko vanosvika vachomupa zvinhu zvake ubva atotanga kuita basa rake. Second, I didn't understand kuti zvinorevei. Mama wangu akati inangu anzwa kuti aite izvozvo zvikanzi akatumiriwa nerukukwe rwaro nemabhonzo ake ende vari kutomuda ikokoko. Tobva tadzokera kumba ndikatotsamura mama wangu kuti vandiendesere ikoko ndakatobva ikoko ndine hasha. Alright, hope ndaingodzirota zvese izvi zvokupinda mumvura ndaingozviita but ndaingoita ndaingomuka ndichitoka chidziwa nzeve dzangu dzakazara mvura idzi. Ndichibva nhumbu yapa 6 months ndichibva ndaita sei ndichiwacha because ndani ndichingogara ndichibuda mvura kuzasi ndichingobuda mvura ndichibuda mvura ndichibva ndati saka ndasingagoni kuita zvekuwacha apa futi ndine kamwana kadiki kane 2 years ndichiwacha ndibva ndati rega ndiite sei nditore washeni vanatora washeni yangu vanatora nehembe dzemwana vanatora nehembe dzemwana atanga kuwacha ndiri panze but alright ndakanganwa pehope dzemanhiro acho ndakarota ndichimhanyiswa nevanhu vaive vachindimhanyisa vedu vakamhanya musiwo vakamhanya ndichibva ndakwira mumuti kwira muti zihombe mukadzi wangu ndiye aitotungamirira kutaura vanga vakagara makaita zikomba rakari zikomba zihombe ravanga vakagara imomo ndobva zvanzi nemukadzi waya vatungamirira zvikanzi nemukadzi waya zvikanzi nhasi ukaona tikakuregerera nhasi tikakusa kubata nhasi watobudirira kaiwe nokuti takakudza kuti kumba kwedu akuzvari mwana musikana nhasi nyangwe zviite sei tichakugarira hatisi kungokumirira kuti umuke nhasi tichatokugarira chete ndichibva ndasingambotauri naiwe ndaingoramba ndakangonyarara ndiri mumuti muya saka pandakamuka makusendo pandikabva ndafunga nyaya yangu yekuwacha yanga rega ndiite sei ndiwacha ndotora hembe dzemwana ndatora nehembe dzangu ndabuda panze ndichiwacha ndiri pavheranda saka ndakuwacha majuzi manje pandikasumudza juzi kudai so ndava ndanzwa ropa rakabva raputika zvese nemvura zvichiyerera makumbo ndichibva ndati ndobva ndadanza mama wangu ngati mama wemuone zviri kuitika panapa mama wangu bva wamhanya zvikanzi kwasi une nhumbu ndikati ndikabva ndati zvikanzi kuongo wakanyararire mazuva ese ndobva ndaramba ndakanyarara ndobva taenda tobva tafonera ambulance mvua yauya ikazonitora ndobva taenda paya taenda kuhospital panga paine vamwe nikiri vanhu vanga vasambonyanyi kundiatenda stereka mama wangu bva ininiona ndofanira kuenda kubasa machi mangwana saka ndichazodzoka pavhisiting yemanheru rikandifonera nasekuru ndivaudza kuti chii chaitika ndiri muhospital muya baba vomwana wokutanga kwabva wafonerwa bva vauya vachizondoonawo akatobata mapampazi nechinyi katomutaina handisi kuzvara ini ndiri kutobva achipa muviri because nhumbu isati yaita sei yakwanisvikanzi nhumbu sei usina umbondudza kuti une nhumbu handambomubudirawo pachena baba mukomana uya ndaidana naye ndobvauyawo kuchipatara ndobvauya uzondiona zvese mukomana uyu wekukura naye ndikaisiva nyaya yekuti ndandine nhumbu ndivana ndakaudza
Saka zvakazoitika muchipatara umu ndichirwadziwa kudaro ndichirwadziwa ndaichema ndichipera simba ndichirutsa ndichita sei ndobva ndazongoti papa baba vemwana wangu nemukomana wevanga vaenda namai vangu vanga vaenda chibva ndati handiri kunzwa kuda kuenda kutoilet mba ndasungomba ndaenda kutoilet ndasvika mutoilet mwemo ndichigomera pati ndaitadza kupa hapana chaibuda ndichigomera hapana chaibuda pandakasumudza musoro ndakaona paina nesi anga akamira padhoo nesi wamva nditi izvona chii chiri kuitika ndikati ndoda kupinda mutoilet zvikanzi gomera ndichibva ndagomera pandikagomera kamwana kakabva kabuda mukomasliki kamwana kaibva kabuda chibva ndatoti mwana akauyu ndikatoti mwana akauyu anga ane kaspinal cord katetetete zvikanzi nanesi aya zvikanzi abuda ndikati zvikanzi nanesi aya zvikanzi dambura inonzi chi umbilical cord ndati spinal cord ndida kuti umbilical cord ndikati umbilical cord kaya zvikanzi naningiri kana nesi aya dambura umbilical cord iye ndobva ndaidambura kamwana ndobva kawira pai mutoilet muyamuchemba zvikanzi nesi aya kaflash kanoenda chitani ndikaflash ndakaflash kachiramba kuenda toilet chitobloka ndikaflash ndibakazochienda kamwana kake mva tichidzokera asusaudza munhu kuti chii chaitika ndikati alright andimboudze munhu saka inini neudiki hwangu temiyo ndanga ndine 20 years neudiki hwangu mukomasliki andinamboziva kuti kana ukaita miscarriage mwana uyo anoita sei vanomutora handizi kuti vanomuita sei asi nesi vaya vakabva nditi vakabva nditi ndiflashe asi ndisaudza munhu ndobva pazobuda chiningiri chonzi chii cheche chinyama cheche chiplacenta cheche ndobva chazochibudawo futi ndakagara paya ndobva ndati ndobva mama wangu anditi kuwakunzwa sei ndikati ndava right mama wangu anambondibvunza zvakawanda ndobva ndazochibuda manje mbva ndaenda kumba asi zvaingondinetsa nokuti terewe mukomana wandambomudza zvinhu zvaingondinetsa kuti saka mwana anoflashiwa here kana waita miscarriage mwana anoflashiwa here ndaingozvibvunza ini kuti saka zvakafamba sei saka manje dambudziko rapanapa mukomasliki nderekuti right now ndine vana vakomana 3 handina hangu mwana musikana ende izvozvi zvimbereko iri kundinetsa handikwanisi kuita umwe mwana marelationship angu haagari because vanhu vese vandinodanana navo vanenge vachitodawo mwana asi handina munhu wandinokwanisa kuudza ndikaenda kuchechi ndikaenda zvokumachechi kana kuti vanhu vemweya ini ndinofara hangu zvokufamba ndikaenda kumachechi vanobva vandiudza kuti inoziva kuti iwewe une mwana pane umwe mwana iye aripi mwana uyo ari kupi then the other day this was last year muna December ndatoenda hangu kunobvunzirawo zvangu zvandaibvunza zvokubasa zvinenge zvichinetsa chibva ndanzi baba iwewo une vana 3 komwe chifo wakaenda kupi kati yechifo yange iri miscarriage zvanzi iyeye miscarriage iyeye chii chakaitika because mweyewo mwana uri kuchema ndoonokuviringidzira life yako chero pabasa handigari mukomasliki relationship nyange ndikaona munhu anondida sei relationship iyo haigari zvino anogona kungonyarara kana kuti tinenge tichingogara tichingorwa chete kana kuti tichingorwira nyaya yemwana ndichingonzi ndabvisa nhumbu ndisina mbobvisa nokuti handisati ndakambobata mimba ndichingonzi wabvisa nhumbu nyange ini ndisina mbobvira ndambobvisa kana mbobvira ndambomuudza kuti ndine pamberi kana kuti sei ende futi chimwe chinhu chinondinetsa ndechekuti mazama angu akakura zvisingaite ndinoita kunge munhu anoyamwisa uya mazama angu anenge achiita ndanitobuda mukaka nanhasi saka inini hangu handizivi mukomasliki kuti ndingabatsirikawo sei nekuti izvozvi zvekutaura kunoku ndakatogara pamba handisi kuenda kubasa handina murume apa ndine vana vangu 3 vandinawo vakomana ndinotonzwa urombo ende dzimwe nguva ndikavatarisa ndinorwadziwa muhana mangu kuti alright ndiri mai zvangu asi ndine zvandakamboita kudhara handina munhu wandakamboudza handina wandakambobvira ndambotaura nezvazvo ndatotanga kutaura izvezvi ndizvozvichaizvo manje rubatsiro ndinorwana kupi dzimwe nguva ndombofungawo kuzviuraya asi ndinobva ndanzviratsitsi vana vandinavo kuti ndodini nokuti baba vavo vakashayikawo ndikazviuraya izvezvi vanosara nani vanosara vachidzengereka apa ndatambura nokuti haiziwo life yandakakurawo ndichirarama
zvinombonaka ndotota life yakanaka ndine mari ndichasese asi zvinongogona kuganuka kana kungotanga kungovengwa nevanhu pasina zvandamboita ndongovengwa zvisingamboiti izvezvi pandinogara pese pandagara ndinotovengwa pese pandashanda ndinotovengwa vamwe vanenge vachinditi ini ndiri muroyi asi handizi muroyi unotovanzwa vachinyeya sese pandinogara pano vanenge vachitondinyeya vachitotaura kuti hanzi uyu muroyi anotiroyera chii but handina kana gwenzi randinaro kana rusero chairo handina. So mukoma Slick ndo nyaya yangu yandinayo. Zvakaoma ladies and gentlemen. Inyaya inosirisa, inyaya inonzwisa tsitsi. Vakatadza nekusaziva but maproblems akutanga kuchivatevera. Kufunga kwenyu vanobatsirikawo sei mother kuti mukati meupenyu hwavo muchiwanikawo peace, muve mune peace, zvinhu zvitange kuvafambirawo zvakanaka. Let me know what you think in the comment section. My name is Slick Nelikwan. Kana une nyaya yaunofunga kuti unodawo kushare nemhuri yeZimbabwe handika usakanga unondibata panhamba dziri kuapia pascreen penyu apo torai nhamba munibate tikuru kuti this is a safe space where everyone can feel free kuti anatsotaura zviri zvakaitika mukati meupenyu. Hanzi kugara nakaona dzevamwe ngatinenge tichitoita tichitodzidzisana so mukufamba zvinhu zvichitoita se zvinhu zvichitotifambirawo zvakanaka. Until next time, zvaza.